Onai wayana Mwari, onai yo Kristo nyakubvisa matadzo apasi, zvavo avo akakokwa kumabiko ehwayana.
Ngatinamatei. Mwari Baba vedu, hapana chakanaka chatinoita tisina kubatsirwa nemi. Ndibatsireiwo kuparidza shoko renyu. Mugariro wangu kufambirane nezvandinoparidza. Ndimi mubatsiri nomufudzi wedu. Ngazvirambe zvakadaro narini. Amen. Parish notice. Ndingamboti pazuva ranhasi ndozuva randingati ndatanga kuteura muteuro wemisa nerurimi rwandakadzidza kutaura narwo. It's just the beginning of the journey. Saka tiripo kudai tinoda kukutendai nerutsigiro rwenyu kubva zuva ramakatanga kundiziva pandakamboshanya kuno ndikazodzoka ndakudzidza tichingobata pamwepo sekutaura kwandakaita nezuro pathank you speech yangu ngati munhu akangwara anotenda vanhu asi kukumbira kabisira kuti muwedzere pane zvamakamboita zviyaka. Saka mukaona ndakutendai kutokumbira zvakangwara, saka ndiri kukutendai kuti ndinokutendai nekundichengeta mabakaita. Saka ndiri kukumbira kabisira kuti